masitritsi social media manoswera ndiona kuti nyaya dziri kufamba sei. Aiwa ndinayo nyaya yandoda kuti munge muri munotaudzvonderawo mukomentawo comment section kuti chii chiri kumboitika pamazuva ano ekupedzisira. Chii chiri kumbotora nzvimbo kuseka nhamo serugare wazukuru. Anditi asi chekutanga kana uri munyowani usati wasubscribe paSaint TV, aiwa mukana uchiripo to subscribe or turn on your notification bell kuitira kuti every time we upload a video you'll be notified. Ndichitoti zviri kudi kwese kwamuri vazukuru vasekuru Saint pano pa number 1 YouTube channel yenyu yamunofarira. So nyaya ndine vazukuru varipo vamwe mufundisi mutotiudzawo ndekupi kwazvaitike zvani. Ndekupi kwazvaitika pana mufundisi wari kunzi pane munhu anga avigwa kwemazuva matatu. Anditi ari muvhu mufundisi wobva uyo akati munhu togona kumunamatira ekwaJesu naRazaro togona kutomunamatira akamuka akabuda muguva umo ave mupenyu. Anditi so kavidhio kacho ndokandoda kuti muzvionere mufundisi wachizama kunamatira munhu. Mutiudza kuti akazomuka here, kamerameni wedu akazokurumidza kukata tisati taona kuti akamuka here kana kuti haana. Zvinhu zvachonawo zvakaoma. And imimiwo mufundisi wekuchechi kwenyu munomutenda here to an extent yekuti akakuudzai kuti handi tinofukura chitunha chaane mazuva matatu chavigwa, mungamutenda here kusvika pakufukura kuti anamatire hama yenyu inenge yafa? Amen wazukuru. Ngataura neo comment section kuti munofunge nezvekavidhio kanotera from Uncle Sainda, the only Zim uncle. Hakuna vamwe hanzvadzi yamai venyu. Ndichiti chi? Much love. Tirikunamata muzita raJesu. Kuda kwenyu ngakuitwe. Mwari makataura kuti nofei kuda kwenyu. Kuda kwenyu ngakuitwe. Tirikudana zita rehama iyi. Mambo emadzimambo, ishe wemadziishe. Isusu atingazvigoni sezvakataura Ezekiya vakati kuti isusu atingazvigoni.